Amen.
Haleluya, hama zangu awatizere nemufaro muna Ishe wedu Kristu Jesu, mufaro uzere matiri unoratidza kuti tasvika panguva yokudya kwomweya, iyo nguva yakanaka yakanakisisa chaizvo, iyo Mwari atigadzirira kuti munhu wemukati awanikwe nekusangana nekudya. Tafura dzomweya dzagadzirwa naMwari, zvose zvomweya zvarongedzwa. Munhu womweya amirira kuti adye kubva patafura dzomweya. Mwari wedu zvaari wemweya, vatumwa zvavari vemweya, vekudenga zvavari vemweya. Zvino taungana zvino panzvimbo ino kuti tipatsanurane, tipanane, titapudzirane zvokudya, mumwe achitora kubva mundiro yake achiisa mune imwe ndiro dzakazara patafura dzezvokudya dzekumusoro kudenga. Naizvozvo hama, ndinokukwazisai nemufaro uri muna Ishe wedu muponesi wedu Kristu Jesu. Chekutanga ndinotanga nekukudza iye mudhara wepamusoro-soro, iye wakwegura pamazuva, iye une ndebvu chena nebvudzi chena, iye asina kuti tinopekutangira kuverenga nepekugumisira kuverenga, iye unogara nekusingaperi. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Zvino ndinokudzawo Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, nokuda kweropa rake, nokuda kwenyama yake yakapiwa sezvinonhuhwira kuna Mwari, kuti tigova isusu vakasununguka, kuti mweya wemwanakomana aiswe matiri, kuti mweya uyu wemwanakomana kazvauri matiri, tigova vanhu vadyiwe nhaka yeupenyu husingaperi, kuti tigova vana veushe hwaMwari, kuti tigomutswa muzuva rekupedzesera, tigodya nhaka iyo yakagadzirirwa isu naiye Mwari muponesi. Aiwa, tinokudzai Ishe Kristu Jesu, ngaakuzwe Ishe wedu kubva zvino nokusingaperi. Mabvi ose anogwarama pamberi pake, zvikomo zvose zvinobereka vanhu nokutiza pamberi pake. Naizvozvo Ishe wangu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari chipoko, azati ari Holy Ghost, azati ari wakafa akamuka,
azati ari mudzimu inoera, azati ari Piyo kana kuti Damreta, azati ari Johani kana kuti Andrea kana kuti Ginazio, asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, mweya munyarari. Mweya waMwari ngaaguzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tingatukane maimvundisi, tingatukane tigorovana, tigodii, tingatuke nyangwe vabereki vakatizvara, tingatuke nyangwe hama dzedu, tingatuke nyangwe shamwari dzedu, nyangwe Mwari chaiye tingatukane naye, asi ani nani angatuke nokumhura mweya mutsvene waMwari? Munhu iye hambofa akaregererwa nekusingaperi, kana kutongwa atonga atotongwa kare. Saka mukubata kwedu nemukuita kwedu hama neshamwari, ngatityei Mwari, titye Mwari nemweya mutsvene waMwari. Dzimwe hama dzakanyepera mweya mutsvene waMwari, mweya mutsvene waMwari akazara zvikuru muna Paulo. Vakati Ananiasi naSafira vakati, isusu tikatengesa munda yedu tichauya nemari tigoipa muimba yaMwari, tigopa mari pamberi paMwari kuti Mwari aite zvaanoda mukereke yake. Vakati vatengesa munda, vaona kuti mari yavotengesa munda yakawandisa, vaifungidza vachawana 100 rand, vakawana vawana pabuda million rand. Vakati iyewe mari inotyisa yabuda pamunda, zvino tikaitise million rand muchechi? Hazviite. Tisakataura chayani 100? Hazviite. Iwe mukadzi tora yako, murume akatora yake, vakanyeperana vakafurirana kuti handei nemari shoma pamberi paMwari, tinonyepera Mwari kuti ndo mari yabuda. Vakauya vakanyepera mweya waMwari, zvikanzi naye murume, wadireiko iwewe kuedza mweya zvakadaro? Zvokunyepera mweya mutsvene waMwari, zvinhu zviri pachena zvinooneka pamweya. Kuhanda munda medzungu sezvakaita madzibaba ake Adhamu. Vakati vatadzira Mwari vakawanda munda medzungu. Vakanzi, Adhamu uri kupi? Zvikanzi, ndakawanda Mwari. Iye akawanda pamberi paMwari. Hakuna munhu ungafamba achinyepera Mwari pakuita kwake. Hakuna munhu ungawandise zvaanoita nekufamba kwake munyika dzino, nyangwe nyika dzipi. Hakuna munhu unohwanda pamberi paMwari, hakuna munhu unohwanda pamberi pemweya mutsvene waMwari. Zvose zvinoiswa pachena. Nyangwe nechiprofita chaicho pachinopiwa, chiprofita chinoiswa pachena, choiswa chowaridzwa pachena. Ero jira rokufuka kana kuwarira. Asi chiprofita hachiputsi ukama, chiprofita hachiputsi hama, hachirengesana nehama. Chiprofita hachina kuya kuzoparadza, asi chakauya kuzoumba. Saka chiprofita ikaona chiprofita chakurisana nehama, chiprofita chakuita kuti vanhu vavengana saona neupenyu hwese, chiprofita chakuti vanhu vabatsira nematemo. Motoziva kuti chiprofita ichocho hachizati chiri chiprofita chaMwari chazvokwadi. Ndaramo yamutsvene waMwari akauya kuzobatanidza hama, akauya kuzobatanidza hama kuti dzitende mushoko raMwari. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari akatizodza paJerusarema, tiparidze shoko, tiparidzire marudzi ose, tiparidze kune vanoshayiwa, kune vanotambura, kune vakasungwa nengetani dzaSatani dhiabhorosi kuti vasungurwe. Naizvozvo shoko evhangeri yamunonzwa kuzuva ranhasi, ndinokudza vakuru vakatanga nero ribasa paJerusarema. Ndinokudza vaprista vedu nekutedza nezvigaro zvavo kusvika kukovana mubika veipa hozana mimba yaMwari, ndichiti amen. Ndinokudza vana mai vakuru vanokudzwa nekutedza nezvigaro zvenyu vana amai kusvika kukomana kadiki veipa hozana mimba yaMwari, ndichiti amen. Zvino tinokumbira pamberi paMwari kuti Mwari atiitire nyasha saizvozvo. Nyasha dzaMwari dzizere uye izhinji, asi vanhu vanotadza vane kutadza kwavo kwavanoita. Asi kana vatadza, vanhu havanozvikudza kwavanozoita pakutadza kwavo. Vazvikudza pakutadza kwavo vobva pamberi paMwari nokuzvikudza kwavo, nokuti hakuna unozvikudza unomira pamberi paMwari. Hakuna unozvikudza anosvika pamberi paMwari anoonekwa naMwari. Tarira mambo Nabhoti, tarira mambo waIsraeri wakati achida munda waNabhoti. Mambo akaronga nemukadzi wake vakachekeresa Nabhoti kuti vatore munda. Vati vadaro, Mwari akatumira muprofita Elisha zvanzi, enda unoudza Nabhoti, enda unoudza mambo izvo zvari mumunda maNabhoti izvo zvari naLevi Savheya, achitoda Savheya achiti panapa ndauisa zvakati, panapa cherei pakadai so, achipa mainstruction mambo. Muprofita abva asvika pacha. Zvikanzi, heyo shoko rabva kuna Mwari, hanzi iwewe makore ako, mazuva ako iwewe atokwana, agurwa nepakati, ushe hwako hwafudzwa. Pakadeuka ropa raNabhoti ndopachadeuka ropa rako, pakananzwa nembwa neropa raNabhoti ndopachananzwa rako ime nemhuri yako nevana vako nevana vako. Kuita kwaMwari, Mwari anoziva zvose, Mwari anoona zvose. Hakuna chakavanzika chamunoita, chamunoti aiwa taita tega takawanda, Mwari anozviona, Mwari anozviona izvozvo. Saka nawe iri pano hama,
mukufamba kwedu, mukuita kwedu, muzvose zvatinoita. Ngatityei Mwari chekutanga, nekuti kutya Mwari ndo mviromviro dzeuchenjeri, ndo kunonzi kuchenjera. Ngatityei Mwari pakuita kwedu, ngatityei Mwari pakubata kwedu, kuti Mwari azare matiri, mweya womwanakomana ukuzwe matiri, kuti tigova vadyi venhaka yeushe yekumusoro kudenga. Tishayirwe mhosva panguva yekutonga kwamarudzi, kuti nguva ichasvika yekutonga kwamumwe nemumwe achaine zvaakabata achaisa pamberi paMwari, zvaakashanda nezvaakaita pano panyika, mabasa ose achawaridzwa pamberi pavanhu. Naizvozvo iwe wanga usikade kuprofitwa pamberi pavanhu, zvinhu zvose zvichaiswa pamberi penyika yevanhu vose, mabhirioni nemabhirioni akatarisa iwewe uchitongwa, uchibvunzurudzwa, wakaitirei zvakadai? Sei iwewe wakaita utsinye hwakadai? Seiko iwewe wakapombotora zvawakaita izvo, kupomba zvawaita kuzvikomo zvikuru zvatinokuona uchipomba? Makomo achayo achapupura pamberi paMwari, kuti ndinoda kupupura kuti murume uyu waipomba muzvikomo uyu. Miti yawaiwanda uchiita mushonga, uchisorochera makwati, miti ichapupura kuti akachera uyu mudzi wangu, akatora mudzi wangu akanoita zvakaipa nawo, akanoroya hama dzake. Zuva achapupura kuti zvakaitika masikati ndandiripo, murume uyu wakaenda akanoroya akanobata mishonga, murume uyu wakaenda akanoromba, murume uyu wakaenda akanora matabhari, murume uyu akaita mabasa ari kutaurwa. Yehovha wafungidza kuti evidence pamwe evidence yapera, mwedzi wanobva Yehovha kuzopupura kuti dai uzopupurawo neniwo zvakaitika nemurume uyu, kuti neusiku hwacho ndo wakabata mishonga, neusiku hwacho ndo wakaroya munhu, neusiku hwacho akatadza kurara aita mabasa ezvakaipa. Saka chiri chapupu chizere hama. Hapana chaunoita chakawanzika iwewe. Hakuna chaunoita, hapana ng'anga yaunoenda iwewe isingazikanwa nedenga. Hapana mishonga yawakachera yaunotochera iwewe ingaponzwe nekuonekwa nemweya waMwari. Wamwari kufungidza kuti kusaprofitwa kusaonekwa, kwete. Mwari akatikupa tambo kuti utendeuke. Yehovha wafungidza kuti ave mweya haone, nokuti ndakaisa miti muhomwe, ndakapiwa chisandawana ndikana nacho pachechi, asi hapana akandiona ndinacho. Ofungidza kuti wakangwara, ofungidza kuti wakachenjera pakuita kwako. Aiwa hama, hauna kungwara iwewe, hauna kuchenjera. Zvose zviri pachena, zvose zvinoiswa pamberi paMwari, zvose zvinoonekwa naMwari. Zvakanaka nezvakaipa. Asi kana ari maropafadzo, zvakanaka zvako ndo zvinokuita kuti Mwari akuropafadze, zvakaipa zvako ndo zvinokurovesa neshamhu. Shamhu inosvika maivuni. Zvakaipa zvenyu zvamunoita zvinoiswa pamberi paMwari, Mwari anobva azviona kuti kusei vari kuita zvakadai, so Mwari obva ambokusiyai zvishoma kuti tambo yenyu irebe, kuti mutendeuke. Imobva anoti nokuti kana zvisina kutaura, kana zvisina kuprofitwa, saka vaprofita havaoni. Vamwe vanofungidza kuti vaprofita akasaprofita Mwari haana kuzviona. Ndavaprofita havazana Mwari, vangoriwo vanhu vakafanana nemi. Kutaura kwaMwari, Mwari anokwanisa kutaura newe wanonhwani iwewe, anokurotesa hope uchitadza, obva kutibvunza kuti uri kutadzireiko hope ikoko. Otomuka uchitadza, anota hope asina kuti anditsurwa kuti ndisaite zvakati nezvakati. Mwari atotaura. Mwari anotaura, anoti ndini Mwari wako, ndinotaura nekuhope, nekuzviratidzo, nekumweya mutsvene, ndinotaura. Yoti kana vasina kundibata chete, ndicharamba ndichiita kuita kwangu. Kana vasina kuprofita chete, ndicharamba ndichiita kuita kwangu. Unotoona umwe achizorova matundunduzo. Ndakapombonaura inini last week, asi handina kuprofitwa, saka mweya hapana. Vanhu vakadzima mweya pakireti. Hama, kuregererwa kwako iwewe, nokupiwa tambo kwako iwewe. Pachirungu vanotaura vachiti anzi they give you a longer rope to hang yourself. Iwe unopiwa tambo so. Ofungidza kuti hauna kuonekwa, obva wadhonza tambo yobva yareba, obva wafungidza kuti hauna kuonekwa, obva wadhonza kuti tambo, obva kuti aya handisi kuonekwa, obva wadhonza 100 meters tambo, tarati kana 100 meters, vanhu vakarara vakapusa, iwe ndo wakangwara. Kusvika tambo iyoyo yakusungirira pahuro apa, wakufa, wakuzipwa. Ndatambo yakupiwa itambo nayo kuti Mwari ari kukupa nguva yekuti utendeuke iwewe. Kusaprofitwa nekusabatwa nemweya kunzi baba makapondora imini. Sei baba makapondora? Siyana mabasa ezvakaipa. Amai muri kuba kubasa, imini musabe kubasa. Mufungidza kuti mweya zvaasina kutaura izvozvo mashoko ewayo, mufungidza kuti makangwara.
kana kufungiza kuti mweya wakapera, mweya wakadzima, hapasina mweya pakereke. Mabasa munoba, corruption munoita, chioko muhomwe munoita, mabasa ezvinosemesa munoita. Mubva marasika pakunamata Mwari, munamata nematombo nezvimiti, muchiita mitezi michinjiko mitatu, munakaita zimuti ugebezi. Hanzi ndinamata Mwari. Mumwe aine matombo kudai songe arikutema chiri, aine matombo muhomwe, hanzi ndinonamata Mwari. Zvino Mwari arikutaura kuti aiwa wakapombonora iwewe Israeli, iwe chechi wakapombonora iwewe, ukaenda kune pane miti mitema, ukanonamata ipapo ukati kunamata Mwari, ukanopinda muzimu namashavi ukati kunamata Mwari, ukanodira fodya pasi nedoro pasi, mukanoungira inimi muchikumbirira kuti aziye kuna akafa, muchiti mukunamata Mwari. Makaita mabasa ese zvakadaro, muchiti mukunamata Mwari, makawanda nezita rekuti mukunamata Mwari. Vamwe vakakutengesai makabheji, vamwe vakakutengesai zvidhina, zvichiti zvidhina izvi zvine anointing yemweya. Mukati muri kunamata Mwari, mukatenga zvidhina zvisina basa, mumwe nemumwe akatenga $10 chidhina chake, zvikanzi nechidhina ichi chandatenga Mwari achandiropafadza, mukati muri kunamata Mwari nazvo izvo. Vamwe vakazara nendandi maoko esai, vakasadza indandi dzakanzi Jesu Kristu, Jesu ndandi kuzara 100 ndandi maoko, vakati nekuda kwendandi idzi Mwari isusu ndikukunamatai, ndokunamata kwomweya nemuzokwadi, mukatengeswa ndandi, vanhu vakafane mari nendandi dzedu. Vamwe vakagadzira oiri, zvikanzi nekuda kwemafuta aya neholy water, zvikanzi nekuda kweholy water iyi mvura ingaipfapfaidza kana mukanwa, waunotaura nemurungu ukaipfapfaidza mukanwa, ukadai so ukazora mafuta aya kumeso, obva wanotaura nemurungu, unobva wapiwa promotion nebonasi. Vakati vari kuda sei? Vari kunamata Mwari. Mwari akati kwete, ikoko hakuzati kuri kunamata, asi ikoko kunonzi kupomba. Wakapombonora iwewe pakasiyana pazvikomo zvakasiyana siyana. Mwari akabva pamwenzaniso zvikanzi kana iwewe murume ukasiya mukadzi wako uyu, wasiya mukadzi wako obva atorwa nemumwe murume, obva aroorwa nemumwe murume, iwewe uchadzokera here paari mukadzi uyu uchiti mukadzi ndewako? Ndikatouya here maiko torapana, motorwa nemumwe murume, ndowaya nenyika, ndozoda mukadzi wangu, ndodzoka nemukadzi wangu. Hanzi kuona Mwari kune kwakuziva sei? Kusvibisa nyika. Kusvibisa nyika nekusvibisa vabati venyika nezvose zviri kuitika, zvose zvinenge zvasviba. Asina wapa isina wewe mukadzi, asina wapa inawo yechechi, iwewe chechi. Inawo yako iwewe kuti wako iwewe wakapombonora, ukabvumira mitemo yakafa. Ukati vakadzi ngavabvumire kuroorwa nevamwe varume vane vamwe vakadzi vavo kuti muite mabarika ikoko. Mukabvumira vakadzi varuke musoro, mukabvumira inimi kuti vakadzi vapfeke matirauzi aya, vapfeke hembe dzinobata, vari mimba yaMwari vachakunamata Mwari. Mukawirirana neizvozvo, mukati ikokoko ndokunonzi kunamata Mwari nomweya nemuzokwadi. Asi Mwari akati kwete, ikokoko ndokunonzi kupombonora kwamuri kuita uku, kuti makapombonyora nzvimbo dzakawanda dzakasiyana siyana. Muri vadariki, muri vapfurisi zvakare. Zvakare kuri kudarika makadarika, asi mukudarika kwenyu makabva maita zvakadzika dzika zvinoda kuti makabva mapfurira nezvazvo. Saka Mwari ari kuti aiwa, ikokoko kwamakaita ikoko kunokutori kutadza kwazvokwadi, kunotori kusaziva kwenyu. Asi inini manje zvandiri Mwari handingarambi ndakatsamba, nokuti ndikaramba ndakatsamba ndinokaparadza kanyika aka. Asi inini manje ndine nyasha, ndiri wenyasha, zvandiri wenyasha panguva ino, ndiri panguva dzenyasha. Zvandaa kuchiita zvino ndakuchitumira mwanakomana wangu kuti akudzikinurei. Kana muchinge madzikinurwa, muende mange maparadzirwa shoko yeevhangeri yaMwari, mange matenda, mobva matendeuka pakuita kwenyu, tendeuka pakubata kwenyu, mobva mashandurwa pandangariro dzenyu, pakuita kwenyu, motsvaga Mwari mupenyu, momunamata mweya nemuzokwadi nenzira yakanaka.
kuti munzi muri vanakomana vaMwari, kuti mukwanise kuzoti kuna baba kuti baba ndi baba vedu, kuti baba vedu ndo zita la Mwari. Hakuna rimwe zita rinodalika zita iroro. Kana iwewe usina kutenda kuna Mwari, usina kubhabhatidzwa muzita la Baba naMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari, usina kubarwa patsva, hauna kodzero yekuzviti uri mwanakomana. Asi pamuri apa izvozvo mweya wemwanakomana uri mamuri, nokuda kwemweya iwoyo uri mamuri ndo mweya uchatsvagwa naKristu kana akudzoka kuzotora vanhu ari pano panyika. Anotsvaga kuti mweya wake urimo here pakati pevanhu. Ndo mweya unoita kuti munhu kana achinzi munhu achamuka, achinzi akarara achamuka, ndo mweya iwoyo unochitsvagwa kuti urimo here. Saka iye paachaonekwa mweya wake uchadzokera paari nokuti wakabva kwani paari. Saka achinzi makwai ake anonzwa inzwi rake akangodana kuti mukai, vese ane mweya wamwanakomana anobva pamuka. Saka pano tiri kuti kudii apa? Pano tiri kuti imimi mufanira kuti mutendeuka. Matendeuka mobva mabhabhatidzwa imimi kuti mubarwe patsva. Mabarwa patsva mobhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Kwete kubhabhatidzwa muzita raPauro mwacho weAfrica, kwete muzita raJohani, kwete muzita raPio kana kuti Damleta, kwete kuti muzita raMnangagwa kana kuti Vayo, kwete muzita rababa Abrahama kana kuti Mosesi. Mazita ese wayo hakubhabhatidzei, mazita wayo ese hakupei mweya wamwanakomana. Asi mweya wamwanakomana unobuda nokubudikidza kweiye wacho akatuma nemweya wacho. Hakuna wakwana baba, asi kuna iye wakabva kuna baba ndiye unoziya kuna baba. Uye hakuna unoenda kuna baba asina kudarika nekwandiri. Saka kune vaye vanoti isusu Jesu aivawo muprofite, vese ivavo vari kutoenda kuHadesi. Hapana kana chavo muushe hwekumusoro kudenga. Mweya wamwanakomana wakauramba hauzati uri mavari. Vangobva kuti vakawandisa vanhu avo, vakawandisa. Saka Mwari akagara akuudzai kuti vachapinda muushe hwanga vangazadze chanza cheruoko rwangu. Nokuwanda ikoko Mwari akuziva kuti vakawanda vari kunotsva. Saka iwewe paunopiwa mukana izvezvi wamuka nhasi iwewe ukuti boy neutano hausi kurwara, wapiwa mumwe mukana naMwari nokuti tikushumire isusu, tishumire Kristu kuti uzwe shoko usangane neshoko iri, kuti utendeuke nguva ichiripo, ufambe nguva ichiripo, utsvage Kristu nguva ichiripo. Mazuva ako iwewe ari kuswirira pedyo nepedyo. Ende Mwari zvaakaita haana kuisa geji yekuti unoona kuti ndasarwa ne2 days, sezvo ndafona ndasarwa nebudget 1%. Katichaje wabaya kuchaja, upenyu hwako wamwe upenyu hwako 1% asafana kuziya nje. Vakatorelaxa sokesa makumudenga. Akambostory kanzara zvekupenga. Kangotaura kuti kudenga kwachaya kushauya nini kudenga kwekuno nazo. Uchiponga bomba uri pauri papa chizvikudza. Usikaziva wasarwa ne1% iwewe izvi. Matama eza kuti matama nezvidumbu ubukidza kuti kuvunza kuti matama nezvidumbu ndokwanda kwemakore kwete. Pamwe wapa 2% Mwari kuzvira nyasha pa 2%. Ndikuda kwevhangeri pamwe izvozvi evhangeri ine yakwedzera ka 1% izvezvi. Mwari adaona kucheka sei pa 2% dzavo dzasara. Saka nawo iripo. Tsvaga Kristu achawanika, dana kuna Kristu achawanika. Hakuna mumwe munhu pasi pezuva anokwanisa kuwedzera munhu makore ekurarama pasi pezuva. Satani chaiye nokumutya kwaunomuita iwewe nokumunamata kwaunomuita, haana kana chaanokwanisa kuwedzera iwewe pamupenyu hwako. Zuva rimwe chete chairo hakwanisa kuwedzera, minute chaiyo Satani hakwanisa kukuwedzera iwewe pamusoro pako. Chaanokwanisa kuya kuuraya, kuchekeresa chete kuuraya kuba ndo chete zvaanogona. Saka totya upi? Totya anouraya here kana kuti totya anopa makore akawanda? Uyo akaida kuuraya kana kuti nani makore ndiwedzere mamwe 100, anopa makore obva atiwedzera mamwe 100 obva ati Satani zamugume. Satani obva atoti kune mataura zamugume achakwanisa kuguma. Mukomana akaparidza masvondo apfuura, ndakaparidza ndikati chimwe akarohwa kangani 60%.
Satan devil akarohwa 60 kwa 0 Satan izvo zvikumira kwatakaita so akadyiwa 60 kwa 0 haana kana mapoints kwake akarohwa 60 kubva kudenga akarohwa pano panyika akarohwa Kristu Jesu chaiye mwanakomana achizvarwa panyika Satan akarohwa futi ipapo murenje akaenda akanoedza Kristu ndimwe here Kristu akarohwa futi kurenje iko kusvika Ishe adzokera kudenga ari pagore Ishe akadzokera kudenga Satan akatadza kuzoona zvese zvakarohwa futi akarohwa 60 kwa 0 Satan. Saka togotya seiko munhu akarohwa kakawanda kudai izvozvo chete zvinotiradza kuti mukuru ndiani ndavakawandaradza kuti mukuru ndiani hanzi vadzidzi vakaiona Kristu chanzi Ishe saka mukuru pakati pedu ndiani kana mukuru ndiye mudiki pakati penyu unoziva mudiki ndiye achava mukuru Ushe hwekumusoro kudenga kana imi muda kuva vakuru chizvitai vadiki pazvinhu izvi. Saka hama tinokusimbisai nemashoko ekusimbisa musatye chinhu pasi pezuva musatye nyangwe Satani pasi pezuva hakuna chinotyisa pasi pezuva asi kutya iye muponesi iye musiki akasika denga nenyika iye mwanakomana iye wakapiwa zvose parutsoka rwake zvikaiswa pasi parutsoka rwake ndiye watinotya nekutya mweya mutsvene waMwari nokuti mweya waMwari akabva kuna Mwari tochete zvatinotya zvokuti uri president uri MP uri kansela une mari une zvikwamo une zvidhoma unoroya uri muroyi zvose izvo zvezvo hatitye pamberi pamwe hazvizi chinhu. Ivai nekutenda hama ivai nekutenda kutenda kweevhangeri evhangeri yakatipa simba tikapiwa simba rino rikaiswa rikahwaniswa mushoko evhangeri yaMwari kuti nesimba riri muevhangeri umu hakuna chinotiwana hakuna chinotikwanisa tinokwaniswa neshoko irori tinokwaniswa neevhangeri iyoyi kutenda kwedu kuna Ishe Kristu Jesu ndokunotikudza. Saka Ishe akataura akati dai maiva nekutenda sekutenda kunoita mhodzi yemumasitadha kuti ndo pane mhodzi dzose ndo kamhodzi kadiki pamhodzi dzose asi inoti kana yakura inoita muti mukuru kudarika miti dzose dzepanyika ino zoita mapazi makuru akasimba neshiri dzose dzenyika dzogovaka matendere adzo mapazi adzo. Dai maiva nekutenda maitaura kuti iwe muti ibvapa ndanomera mugungwa uko kana kutara chikomo kuti iwe chikomo ibvapa pangu ndanomera mugungwa uko zvaikuteerera imi. Saka kana Ishe achitaura mashoko iwayo saka mukutaura mashoko iwayo paakataura aitaurira vadzidzi chete here kana kuti aitaurira tose aitaura tose. Saka hapana chatinofanira kutitye uye hakuna chatofanira kuti achiitike musha waMwari. Mwari akataura akati kana wotaura shoko rangu evhangeri taura seshoko riri kubva muromo maMwari nokuti rine simba zvazokwadi nokuti ndarituma mauri. Saka kana totaura shoko nyange kune murwere tinotaura murwere kuti murwere pora nokuti shoko ratiri kutaura pano ishoko rakasimbiswa nesimba rakasimbiswa kubva kudenga. Saka ngatidzoke kuvadariki vatadzi vanonamata nemiti nezvipiyaniso vanonamata nematombo homwe yakarembera kudai nari pasove homwe yakarembera kudai vanotobvunza pamakatapira goridhe izvo akatapira matombo hanzi munamato hanzi ndo kunamata Mwari mumweya nemuzokwadi Mwari obvataiwa ikoko kwakuziva kuri kunamata ikoko kunonzi kupombonora ibvai pakunamata kwakadaro. Zvino Mwari abva ati ini handisi munhu wehasha zvino ndine hasha asi handikarambe ndakadzama zvinoda kukuitirai nyasha chidzokai kwandiri dzokai titaurirane dzokai kuti ndikuregererei katipinde mubhuku uzoti mufundisi anotaura zvemusoro wake kwete tinotaura zvapambuka andei kuna Mateo 7 Mateo 7 ndebata mukati pa21 mazwi makuru ariko kunzwa nekuita munofanira kuva vanzi veshoko manzwa shoko bobva maita action
kunonzi kunzwa nekuita action. Ukaita munhu kuti anonzwa asikaita action unongonzwa ulilombe, unongova munhu angori wiki, angori porridge yekuti wauzwa kuti iwewe moto urikubvira kitchen umo oramba wakarelaksa zvako, wakarelaksa zvako mudhani kuti kune moto. Manje toita sei? Manje kufonera mapurisa. Manje moto wacho wakawanda here. Uri kubvunza ani enda wodzima moto uko iwe. Action ndio inodiwa. Saka zvino zvatiri kukuudza kuti iwe upenyu hwako une 2% battery, iwewe upenyu hwako wasara. Zvawanzwa iwewe kuti une 2% bebattery yeupenyu hwako uchaita sei now? Wafana kuchita action. Action yekuti battery richarge. Unochajwa nei battery? Unochajwa nekunamata Mwari, unochajwa nekururama, nekururamisirwa, nekutendeuka, nekuverenga iro shoko. But chinotanga ndechekuti iwewe unofana kutanga wajorodwa. Uchinge wajorodwa, mweya mutsvene waMwari vakubatsira pane zvose. Ndawega zvinokuremera. Wega izvo zvakati action aiwa kujamba chete. Jamba usipo kutenda iko. Kujamba. Zviro zvamene mishana papa jamba. Take it, yes, jamba kudenga umburuka. Ikoko kwanza akuza tiri kunamata ikoko. Battery riri pa 2% uchijamba kudaro. Azviwedzere battery. Mwari anowedzera makore pamunhu unenge wazvininipisa. Mambo David wakati averenga vanhu zvazi Mwari avatumira muprofita zvazi enda unodza Mambo David kuti waverengere vanhu vangu nekuda kweizvozvo makore ako adzimwa. Usaronga nhaka yako, usanogadzira zvinhu zvako nekuti nguva yako yakwana. Ushe hwako iwe hwapfudzwa, watopfuura izvo. Mambo akachizwa mashoko wayo, akabharura nguo dzake dzeumambo, akabharura dzose, akatora marasha, akagera musoro, akazora marasha mwiri wese, akanyengetera mazuva 3 mambo asina kudya. Achinyengetera achizichema pamberi paMwari kuti Mwari ndaita chinhu zvakaipa, ndiregererei. Mwari abvaona kuzvininipisa kwake. Mwari akataura muprofita kuti waona here kuti Mambo David azvininipisa pamberi pangu. Hakuna chinhu chinomuvha Mwari kunze kwekuzvininipisa. Uchida kuti Mwari amuvhe muupenyu hwako iwewe, kuti Mwari aite something muupenyu hwako, zvininipise wona. Kuzvininipisa hakureve kuti anzi kuremekedza vakuruta. Mamuka sei? Mamuka sei nafundisa? Une kazvikatetete iwe kakudzisa tsitsi iwe. Mamuka sei? Shemu. Mamuka sei vanavo? Yowe. Utanzi kuzvininipisa ikoko. Hakuzati kuzvininipisa ikoko. Kuzvininipisa kutsanya pamberi paMwari. Obva wazvinyima, obva wanyima chinyama ichi zvokudya. Obva wazvitsaurira iwewe kuti inini ndakungoita zvekunamata Mwari. Ndada kuti ndimbotaura naMwari. Obva wasvipa zuva kana mairi kana matatu kana wakasimba kana 7 days chaidzo uchitaura naMwari. Namato yako inonzwika kuti Mwari namato yako inoiswa pamberi paMwari zvo. Watumwa nouya nemunamato ichirema zvo. Munamato chitsedzereka vatakura munamato. Mwari ubati chingo chiri kurema chamurungu yananzi munamato yemukomana akatsanya. Munamato yake iri kurema. Vanzi ngawe kunotione. Yobvaiswa pamberi paMwari. Mwari obvana munamato utaiwa mukomana zvezviro kwazvo mukomana wakazvirovedzera pazvinhu izvi. Mwari ubati zvigo zvaari kuda mupei. Kubva mapiro. Saka muchiona kune vamwe kuti akatsanya mazuva 2-3 chaiwo zvavanenge vachikumbirira chaizvo Mwari anovapa. Mwari ndiMwari anonzwa munamato yevanhu vake. Mwari ndiye anonzwa munamato yevana vake. Hakuna munamato yamunobata makazvinyima inopoya. Mukaona mukazvinyima munamato ikasasvika, hamusati masvika pakuda munhu pamusvike zongoro dzaifu. Musaone moyo. Hakuna munamato inorasika pasina. Hakuna munamato inonamatwa yobhekwa pasina. Saka izvi zvikadzire zvikwama zvomweya. Zvikwama zvomweya ndo zvinoiswa munamato yenyu kuti kana maba kuda kuti mutaure naMwari, zvikwama zvinobvuma kuti mune mari iko muchikwama umu. Mune munamato mingani? Wongu tazvinzwa kuti mukomana ane dambudziko, asiko chikwama chake chemunamato chakasimba here kuti timuropafadze nezvinhu izvi. Mwari wangu, isunungurei Mwari wangu, mabasa anetsa. Mwari obva atsvaga munamato ona munana munamato kana 1. Makazara bhawa, fodya nemahuri.
uvata chimomsiya yakadaro timboona kuti achaita sei. Chimompai 3 months dole chingwa chidiki kudenga chencho changozi chingwa chidiki chimompai chingwa chidiki apo chingwa chidiki riri 3 months napo chingwa chidiki cho iwo chikona mata chete mwarada kona kuti wakatsombere pazvinhu wakatsombere pane zvauri kukumbira unaziva here zvauri kuda iwe kana zvinokuti uri patight ndopaona munhu anoti wiki rekutanga ubva anamata wiki rechipiri ubva ati zvakadhakwacho zvokunamata zvakadhakwa tsoka yomanje ndichakakurema bhutsu takakurema iyi toti hama muri kupi muri kuhere kuchike tichizonamata nhasi munhu wachifona muprofita ari peri muprofita kwenyu konhasiwo here vaprofiti vekwenyu ndowatida kufambira Mwari akagara kudenga achiti saka unofunza vaprofiti ndo anokusunungura auzivi here kuti ndiri Mwari wako. Vaprofiti inongova one of the many ways yekusunungura kwemunhu. Mwoyo wako iwewe ukarowedzera kuti Mwari wangu ndisunungurei, obva waenda kuimba yaMwari. Saka isinganzi imba yavaprofiti, ichinzi imba yaMwari. Obva waenda kuimba yaMwari, nyange vasipo vaprofiti asi vakuru vanenge varipo. Vakuru varipo ivavo ruoko rwavo vakangoturika ruoko rwako vakakunyengeterera kuti Mwari munhu uyu mbe basa nhasi anonzi nhasi. Ikokoko level iyoyo yekutenda, level iyoyo yekuvanhu haiko level iyoyo yekutenda. Zvino vanamati vamazuva ano vandakavafona vari pera profiti kwenyu nhasi nhandatogadza ndibude ndiudzei kana variko ndiuye kana vasikwa ndiuye ufanza ndisatasvika tichakuzera navo tichasvikako masvikako obva vanonoka kusvika uvanza havako nhasi uyo achibva kwakatafoni vaprofiti obva sara vachisvika basa robva rabatwa apedza kubatwa basa uyo atobva kekubva akabata koti rake obva sakara nemunhu wamwari ndafunza nhasi amaike uchiti saka inga ndakuyawo ndi Mwari yacho. Iwewe mwoyo wako iwewe hauzati uri pakutenda, mwoyo wako hauzati uri pakuponeswa, asi uri kuponesa nyama dzako iwewe uzvifadze iwewe. Varume uchimboongorora chinhu ichi, ero jirai kufuka kana kuwarira. Ukaona uchita kauni kako utori mudariki newewo. Saka zvinhu zvose izvi hanzi naMwari izvi zvose ndinozviona ndinondipa hasha asi ndini manje ndiri Mwari wenyasha handina kunge ndakabatirira pazvinhu zvakadaro ndinoitira nyasha ndobva ndaitira vanhu nyasha zvandinovaitira nyasha ndobva ndaona kuti vanhu vadzoke kwandiri hanzi chiine bhuku 21 namba yose havazi vose vanoti kwandiri ishe ishe vachopinda muushe hwekumusoro kudenga hanzi havazi vose vanoti chiinaina vanodana vachiti kwete ishe ishe vanodana kuti ishe vachopinda muushe hwekumusoro kudenga ndakuna munhu anodana kuti ishe akasaizwi pasi anodana nezviri pamusoro nokutanga achitofungidza ndokutenda kuti zvaari kuita ndizvi. Ukamusvikira ari pakudana ishe unotofunza kuti denga richadonha nhasi chasvika nhasi kudai. Mukaona vachironga zvavanenge vachironga vachisa mbiya dzavo vachisa minamato yavo yepadokero munofunza kuti aiwa denga richasvika nhasi nhasi denga richauya. Obva vadana ishe wangu Abrahama Gilatio Pio vachitaura mashoko makuru. Obva vatofunza kuti nhasi kana vatumwa chaivo vachalenga nhasi pano. Zvino Mwari vangu kudai waka havazi vese vanoti ishe ishe vachapinda muushe hwekumusoro kudenga. Asi unoita kuda kwababa vangu vari kudenga ndio unopinda. Zvino vamwe vanopodzekana nekuti kuda kwaMwari wacho ndekupi. Vamwe vanoshandura kuda kwaMwari vobva vaita kuda kwavo ivo vobva ndiro kuda kwaMwari iko. Zvinokusunga munhu osunga munhu iwewe upenyu. Ndanzi nekuti apinde chechi yedu kuda kumusunga upenyu kuti azouya kwandiri ndozoti ndina musungura oti munhu iyeye ari kuita kuda kwababa kwete. Vaya vanoita go back to sender
kusunga upenyu hwemunhu waita gobe kusenga kubatira munhu shonga otanzi mishonga ngaidzokere inombomba iye otanzi ikoko ndokuda kwababa ikoko. Muti Kristu akauya panyika pano kuti vanhu vapoterera achikandana nazvimagiremedhi zvimabhomba. Kristu otoda kuzotambudzikira izvozvo, obva aenda kuna Baba, obva anokumbira Mweya Mutsvene waMwari kuti tinokumbira Mweya Mutsvene waMwari wauye panyika Mwari kuti abatsire vanhu ava kuti vapoterane zvimagobe kusenda. Saka ukwana zvakuitika zvinoziva kuti hapana Mweya waMwari ari pakatipa. Da Mweya waMwari hauite gobe kusenda. Ndaiko kunonzi kutsiva neutsinye nekudzorera ikoko kwakuza kururama kuna Mwari. Vanoita kuda kwababa vangu ndo vachaenda kudenga. Vanoita kuda kwababa vangu vari kudenga ndo vanopinda muushe hwekumusoro. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, asina kuprofita muzita renyu here? Nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kukumbokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti vezvisakarurama. Saka paunoenda kuchinzi fire, take it, kamunhu kodonga koumburuka, hanzi vachada vachinzi dzokera ikoko kwamaita mafaya enyu ikoko. Muchiumburuka ikoko, makatakura mawheelchair, muchienda mawheelchair kunzi Father, look, this guy, he came here on the wheelchair, now walking. Hanzi kokwakuza kuruita kwababa ikoko. Ishe achakudzai kuti dzokerai iko maitakura mawheelchair enyu. Ngare mwana uko. NaEliot nokupiwa mari kuzinyepedzera munhu akafa, obva atanga wamuswa nemuprofita. Eliot achanzi dzokera unomuswa futi. Sengari Eliot anonzi musamuse, panomuswa vanhu vanonzi musike yakafa. Eliot anonzi Eliot musamutse, Eliot musiye yakadaro. Eliot anonzi Eliot aida kufa, ada zvokumuka stereki, achita madhirama ekumuka, musamutse musiye yakadaro. Achiona vanhu vese vachimuka zo Eliot, iye achinzi musiye yakadaro. Ndiyo chava shamu yake. Hanzi neaya yaita mabasa esimba mazhinji. Vachiti takaita mabasa mazhinji ane simba. Tikadzika madhimoni muzita renyu. Mweya yakaipa ikabuda ikatiza. Tikarayira zvose zvatikarayira muzita renyu, asi zvikaitika. Naizvozvo Mwari tinoda kuti tipinde muushe hwenyu. Hanzi Mwari achataura kuti dzokerai ikoko kwamaita mabasa enyu, handikuziyei, handambokutumai. Naizvozvo mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu awa akaaita ungafananidzwa nemurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikasawa, nokuti yakanga yakateiwa paruware. Mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu awa akasaaita ungafananidzwa nemurume benzi wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mikukutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, kambako kakawa. Kuwa kwako kambako kwava kukuru. Jesu wakati apedza mashoko iwayo, vanhu vazhinji vakashamiswa nekudzidzisa kwake, nokuti vakanga achivadzidzisa somunhu une simba, asi usingaiti savanyori. Nokuti vanyori vanotaura, asi vanotaura nekuita kwavo kunobva kapesa nekutaura kwavo, uye kana votaura mashoko avo hataure semashoko ari kubva kuna Mwari, vanotaura semashoko ari kubva kuvanhu, nokuti iye wazere nekusarurama. Zvino mashoko atinotaura pano paJerusarema, tinotaura mashoko ari kubva kuna Mwari, mashoko akasimbiswa neshoko evhangeri yaMwari neMweya Mutsvene waMwari, kuti munofanira kuva varume vakangwara, varume vakachenjera, vanovaka dzimba dzavo paruware pakasimba, pane foundation yakasimba. Zvino foundation ndeyekuziva kuti basa iri ibasa raMwari here kana kuti basa rabva kuvanhu. Kudana kuri kuitwa vanhu ava vachidana kuti Ishe, vari kudana chaizvo here, vari kudana kuna Mwari mupenyu here, kana kuti ndoyo vamwe vachanzi endai munoita mabasa enyu kwamaitira ikoko. Unoona nekurasika kwavo, unoona nekuita kwavo, vanamata nechumba
chematombo, kunamata nemurwi wematanda. Vakaisa zvipiyaniso zvakawaniswa magemenzi, muna mwane zibanga apa muchechi imomo. Banga reiko vanhu tikunamata mumweya nemuzvokwadiko zibheneti unoridii. Unoona munhu akaisa zibheneti pagemenzi kudai. Takuhondo here? Tamarebels here? Ko banga unoridii? Kana Kristu chaiye akafamba pano panyika akatsvagwa naRodi, akatsvagwa naPontius Pilato, asi anambowanikwa Jesu achiti anzi nditsvagirei bakati vari kufamba rakaisa muchiuno. Saka varume regerai, munoremara makura regerai. Dai muri vamwe dai maregerai. Kushandura magwaro edu toenda kunovhara. Ande kuna profita Jeremia. Profita Jeremia 3. Tombata ipapa pana mavara makuru. Tobata mukati pa 6 pana mavara makuru anoti Jehovha anodana vanhu vake kuti vadzokere kwaari. Mwari ngaatitire nyasha tidzoke kwaari. Nyasha dzaMwari ngadziuye kwatiri kuti vanhu vadzoke kuna Mwari mupenyu, vanamate Mwari mweya muchokwadi. Ndamukana uripo panguva ino wokuti munhu wese akafamba kwake nekutadza kwake kwaakatadzira Mwari nako ane mukana wekuti adzoke kuna Mwari, azvireure zvivi zvake kuna Mwari, ajorodzwe muzita raKristu muna Mwari kuti awanikwe nekupona, aponese mweya wake. Ndanguva iri kupera, upenyu hwako huri pa 1% iwewe panguva ino. Saka usazvikudze uchiti handine mazuva hangu ichiripo. Aiwa, usisina nguva. Wangobva wati handichiri mudiki, pamwe ndinozosvika wose pakasvika sekuru wangu, kana pakasvika baba vangu vakasvika 50, vamwe vakasvika 70, vamwe vakasvika 80, vamwe vati isusu kwedu vanozosvika 100. Ofungudza kuti newewe uchasvika 100 iwewe pauri baba. Kuda kuzvikombera iwewe namadzibaba ako. Kana madzibaba vako akasiya ateyariwa asafe, akatambudzwa naro, pakashaya munhu akapudza riva iroro. Jehovha anoti nyasha idzodzo ndokuzungaira kwacho iko. Hazina Mwari, kana mana unamata musai wakazungaira, namatai Mwari mweya nemuzorwari. Ivai vanhu vane kutenda, dzokai kuna Mwari, mubve pakutadzira Mwari. Ndakuda kwaMwari ndekuti vanhu vese vapone, kuti pakati penyu paregedze kuwanikwa mumwe nemumwe angawanikwe nekupotswa neushe hwake hwekumusoro kudenga. Saka imi zvamuri vadariki munofanira kuzibvuma kuti tiri vadariki, takadarika isusu, takatadzira Mwari, tofanira tidzoke, tadzoka kuna Mwari kuti Mwari atiponese. 6 namba yoti zvino Jehovha wakati kwandiri, wakati zvee kwandiri, namazuva amambo Josia, waona here zvakaitwa naIsraeri pakudzokera kwavo shure? Zvino pano inoreva ichiti, waona here zvakaitwa nechechi kudzokera kwavo kumashure? Israeri inodudzira chechi, iwewe chechi. Unozva mati achechi ekwenyu, chechi ndiwe. Saka usati chechi ekwenyu, nekuti chechi haizatiri chechi isina munhu. Vanhu ndokunzi chechi. Chechi ndo ushe hwaMwari huri mamuri, ndo chechi. Saka chechi, kana ndakutaura chechi pano hatitaure postori, tinotaura tichitaura vana vaMwari vakatenda kuti Jesu ndiye Mwari, uyezve vanotenda vachinamata nenzira yekunamata Mwari mupenyu, vanoita kuda kwaMwari nekubata kwakanaka, kubata kudiwa naMwari. Evhangeri haizatire vapostora chete, evhangeri yakauya kuvahedheni kududzira kuvanhu vose. Muti uyu muti mumwe chete, asi mapazi ndo akasiyana. Asi kusiyana kwemapazi hazvirevi kuti rimwe bazi rinoita zvarinoda. Tinokudzorai pano paJerusarema. Akuna rimwe bazi rinomera zvarinoda. Muti unomera mango, iro rinotanga kumera zvimagaka kana zviminzwa. Tinokudambura hauzve pano iwe, tokudambura wobva ipapo. Zvino mamwe mapazi teerera iwe chechi, teerera. Saka ndinotaura chechi, hama ndakutaura tose mese muri kwamuripo. Musangoti zvepostori aiwa kwete.
Ushauri wa Mwari wakapatsanura kuti apostori, asi ushauri wa Mwari wakapatsanura kuti church. Saka ndotaura mashoko andotaura ane simba, mashoko echurch. Terera hama. Zvino wakati kwandiri namazuva mambo Josia, waona here zvakaitwa nechurch pakudzokera kwavo shure? Vakakwira pagomo rimwe nerimwe rakakwirira nokupinda pasi pemuti mumwe nemumwe mutema ndokunoferapo. Waona here zvakaita church, iwe church zvawakaita izvi? Zvakaenda pamberi paMwari, Mwari akazoona zvawakaita izvi kuti iwewe wakaenda kuzvikomo, mumwe nemumwe akaenda pachikomo, mumwe nemumwe akaenda pasi pemiti mitema, ndokunamata mifananidzo nekunamata machechi azati aine umwari maari. Machechi ekuti anamata nemazitombo kudaiso, machechi anamata nezvipiyaniso zvizhinji, isangori postori chete nezvipiyaniso zvakaiswa magemenzu, mumwe akaisa zibanga apa. Namachechi ana Maria akanza Maria Masande, vachitamba Maria wakaisa michinji kwavo, wakaisa muhuro beso. Vakati ndo kunamata Mwari. Mwari akati ikoko hakuzati kuri kunamata, ikoko makatofewa kwamakaita ikoko. Vakakwira pamakomo rimwe nerimwe rakakwirira nokupinda pasi pemuti mumwe nemumwe mutema ndokunofewapo. Zvino vakati vapedza kuita izvozvo zvose, ini ndikati vachadzokera kwandiri. Asi havana kudzokera kwandiri, vakaramba vachiita mabasa avo izvozvo, vakatenda kuna izvozvo. Nemunun'una wavo Judha wokusatendeka ndovaEdheni vakazviona, vakaramba vakanyarara ndokunamata here, vakasiya zvakadaro. Zvino ndakaona kuti panguva yandakaramba chechi wokudzokera shure chechi, ndikavapa rugwaro rwokuvaramba nemhaka yemunun'una wavo iwe. Ndikavapa rugwaro rwokuvaramba nemhaka yavo yokufeva kwavo. Kunyange zvakadaro munun'una wavo iye Judha, iye wokusatendeka, havana kana kutombotya zvachose, asina ivo vakandofevavo. Saka mabasa enyu makaita kuti mukanamata Pio, mukanamata Ginazio, mukanamata Paulo Mwari weAfrica, mukati ndiye Mwari wedu, mukanamata Dhamreta, mukadana pana mazita iwayo, mukaisa zvimiti mumagemenzi, mukaisa mapanga magemenzi, mukatora mai Maria mukati ndo Maria Musandi ndo achatiponesa, mukanamata nezvozvo zvipayaniso, mukafeva naizvozvo. Vose vakaona kuti vakudzorei, vakudzei varume kunamata uka, kuzati kuri kunamata, vakasiya zvakadaro, vakabva vafeva naivo. Saka vapostori vese vanoti vanonamata apostori yazvokwadi, pane kuti vaparidze shoko iri, vaudze vanhu kuti kunamata kwamuri kuita hakuzati kuriko kunamata kunodiwa naMwari, muri kufeva, muri kusemesa pamberi paMwari. Vakasiya zvakadaro, vakati aiwa isu hatitaure zvemamwe machechi, tinoita zvekwedu. Vamwe vakaenda vakanofeva, vakatora tuvana tucheche, vakatatswa vakadzi ikoko, vakati kwedu tina vakadzi vakawanda, toita vakadzi vatinoda. Vakatora nevacheche, vakaroora vacheche, vakafeva navo vacheche, vapombesa vana vacheche, vakabara, vakata mimba vari vacheche. Vamwe vakafa vachibara mimba nekuti vanga vasati vasimba pakuita vakadzi vanokwanisa kubara vanhu. Ndiwo mapostori ainzi aifanira kuti akuparidzirei kuti varume kunamata kwaMwari, kunonamatwa Mwari mumweya nemuzvokwadi kunofanira kunge kuchidaiso. Vakatadza kutaura izvozvo, vakanofeva naivo. Hakuna akataura kuti varume siyanai nevacheche, siyanai nemaparika. Vakaramba kutaura izvozvo, vakati aiwa kwete, barika rakanaka. Vakaparidza shoko evhangeri, vakashandura kuda kwaMwari, vakaenda kuda kwavo ivo. Evhangeri yechechi yavo ikagomedzerwa pakutabarika nekutora tuvana tucheche neturepa. Kurasika kwavo, havana kana kumbotya Mwari pakuita kwavo. Hanzi naMwari, kunyange zvakadaro naiyo munun'una wavo yeJudha wokusatendeka, havana kana kutya, asina ivo vakabva vanofeva. Zvino nokusarangarira kwavo, nyika ikasvibiswa nokufeva kwavo, vakafeva namabwe namatanda. Kuzoti mufundisa zvona kupi zvakadaro zvematanda zvenemabwe, vakanamata namabwe nematanda. Kuti mumatombo munopiwa nematodzi, kana mapazuva, kana madokero, kana kumusha kwako, kana kumwendo wako, kana kupi.
ndo zvamainamata nazvo zvimabwe izvi zvimatanga zvimipiyaniso zvamakaisa magemenzi nezvimamaria musande zvamukazadza mauro nemapakatwa amakaisa magemenzi kudai. Vamwe vanamata nepfuti chaidzo vanokaisa pfuti pano vachanzi unamata Mwari mweya muzvokwadi vakasvibisa nyika. Ozoti seiko gore nenzara gore nenzara aiwa vakasvibisa nyika. Nyika inosviba, mvura inaya, ikanaya mukohwe ndozviri. Kunyange zvinhu izvi zvakadaro zvose, munun'una wavo Judha havana kudzokera kwandiri nemwoyo wavo wose, asi nekunyengera. Hakuna akamudzoka akati zveshuwa varume kubata kwatiri kuita hakuzivi. Tadii tatsvaga Mwari mupenyu. Vanzi Mwari hakuna akadaro. Vakatoramba izvozvo vakadzoka kuna Mwari vakati varume, Mwari chake chitandiwa mwoyo chete ndounodiwa, ngatiite zvemwoyo, Mwari anoda mwoyo womunhu. Mwoyo. Vakaparidza shoko evhangeri yemwoyo chete ndoda kuponesa. Vakaparidza mwoyo. Vanzi Mwari aiwa ikokoko kuti anzi mwoyo ikokoko. Vakadzoka kwandiri asi vaine kunyengeri. Kunyengera ikoko. Vanobvunza kuti Mwari haazive mwoyo yavo. Kuti mwoyo yavo zvainoda zvaizvo ndezvipi? Vakadzoka neunyengeri. Ndozvinotaura cheJehovha. Zvino Jehovha akati kwandiri, chechi wokudzokera shure vaya vakaita zvakarurama kukunda Judha wokusatendeka, enda unoparidza mashoko awa kurutivi rwekumusoro uti, dzokai imi chechi, imi yokudzokera kumashure. Ndozvinotaura Jehovha. Saka pano ndiri kuparidza ndiri kuti dzokai pano chechi. Ndozvinotaura Mwari. Enda kunyika yekumusoro. Takukuparidzirai kunyika yekumusoro nekunyika yekuzasi. Takuti kuparidzirai hama kuti zvanzi naShe, chechi dzokai kwandiri. Imimi yokudzokera kumashure. Musarambe muchidzokera kumashure pakunamata kwenyu nepakutenda kwenyu. Ngatinamatei zvinoenda kumberi. Jehovha handingakutariri ndakatsamwa nokuti ndine nyasha. Handingarambi ndakatsamwa nekusingaperi. Ndozvinotaura cheJehovha. Saka nyangwe vakatadza hama zvimuti zvamakaisa zviye mukanamata nazvo nemuzvimatombo zvamakanamata nazvo, mukadana kuna Piyo, mukadana kuna Dhamureta, mukadana kuna Agnatiyo, kuna Mozisi, kuna Abrahama, mukadana mazita ese mubhaibheri ese neamunokwanisa nemamwe mazimo. Mwari ari kuti ndakatsamwa nazvo asi handingarambe ndakatsamwa. Kamuchikupai mukana yekuti dzokai nguva ichiripo. Asi muzive zvakaipa zvenyu bedzi, kuti makadarikira Jehovha Mwari wenyu, mukafamba muchitevera vatorwa pasi pemiti mitema yose, mukasateerera inzwi rangu. Ndozvinotaura cheJehovha. Zvanzi naJehovha, dzokai imi vana vekudzokera mashure, nokuti ndiri murume wenyu, ndichakutorai. Mumwe paguta rimwe, vaviri parudzi rumwe, ndichakuisai Zioni, ndichakupai vafudzi vanofadza mwoyo wangu, ini Jehovha Mwari, kwete wenyu imimi. Vachakufudzai nezivo neuchenjeri. Saka pano makapiwa Jerusarema izva kuti ikufudzei imi marudzi vanofadza Mwari pano paJerusarema, kwete anofadza imi kwanokufadzai ndo kwamunenge muri ikoko. Moenda kunana papa, mabva kuna papa, mobva maenda kuzvimiti nematanda, kunana Ginasi nenaPiyo. Mobva paFacebook pano moona tichikuparidza Jerusarema tichikuparidzirai pano. Mumati varume havataura shoko chairo razvokwadi, asi kuti chechi yamadzibaba edu. Vamwe vachafira mumadzibaba avo. Saka Mwari akataura achiti, ndini Mwari ndine godo, ndinoranga rudzi kubudikidza rudzi rekutanga kusvika kurudzi rechina, ndichiranga chete. 30 years ndichiranga chete. Nokuti pamwe izvozvi, pamwe iwewe utori pashamhu yamadzibaba ako, pamwe Mwari oda kuti iwewe munhu anosunungura zvisungo zvakasungwa naSatani zveshamhu igurova dzinza rako,
Jehovha vanoti aiwa kwete, chechi yamadzibaba edu, obva wazvikudza nechechi yamadzibaba ako. Asi uchionatsaona kuti evhangeri iri kuparidzwa panapa iri kunopesana nemadzibaba ako nezvakatenga madzibaba ako. Mwari anopa mukana nokuti evhangeri iuye kumunhu pasina zvokuti madzibaba edu akati. Mashoko amadzibaba ako iwe hakunde zvakanyorwa mubhuku iri. Zvamadzibaba ako iwewe hazvikunde zvakanyorwa mubhuku iri. Zvakabva mubhuku iri zvakabva kumusoro kudenga. Magwaro ese aya akafurudzirwa. Aya magwaro ese akanyorwa, akafurudzirwa nemweya mutsvene waMwari, akanyorwa sezvazviri. Ani nani ane nhamo anobvisa mashoko kana kuwedzera mashoko ebhuku iri. Nhamo nematambudziko akanyorwa mubhuku iri achaiswa pamusoro pake. Ndozvakanyorwa nebhuku iri. Saka zvinokanzwa bhuku iyi ichipesana namadzibaba ako, obva watoziva kuti madzibaba ako ndo ane problem, kwete bhuku iyi. Haiso hatikati bhuku ine problem. Madzibaba ako iwe ndo ane dambudziko. Madzibaba ako aitana achiti hativerenge bhuku, unoziva kuti madzibaba ako ari pasi peshamhu, varikuenda kwadhesi, vari kwadhesi izvezvi. Ukazwa madzibaba ako achana kuti bhaibheri rakaenda varungu, zvazvodii. Iye Mwari akataura akati bhuku iyi yakafuridzirwa nemweya mutsvene waMwari. Ani nani anoisa kana kuwedzera kana kudzura mashoko kubva mubhuku iri. Nhamo nematambudziko akanyorwa mubhuku iri achaiswa pamusoro pake. Saka toteerera bhuku iri kana toteerera madzibaba ako iwewe. Saka Mwari akapa munhu mukana wekuti mumwe nemumwe anzwe shoko, ayere shoko ega, kuti anzwe kutenda kuti zvirokwazvo shoko iri inini ndinoti kudii, ndisina kutisa pfungwa dzamadzibaba angu. Nokuti madzibaba ako iwewe haana kufa akamuka, akafa akaora izvezvi madzibaba ako iwewe. Muna kana 1 wavo akamuka. Asi kune murume akamuka anonzi Jesu. Akamuka akaenda kudenga, akapiwa ushe kudenga nepanyika, nezvose zviri panyika zvikaendza pasi perutsoka rwake. Navatumwa vamirire kuti vaone kuti zvirokwazvo zvose zvakaiswa here pasi perutsoka rwake. Ishe muponesi Jesu Kristu ngaakudzwe. Jesu ni Mwari nokusimba kwenyu. Zvanzi naJehovha, dzokai imi vana vekudzokera shure, nekuti ndiri murume wenyu, ndichakutorai. Mumwe paguta rimwe, vaviri parudzi rumwe, ndichakuisai Zioni, ndogushe kumusoro kudenga. Ndichakupai vafudzi vanofadza mwoyo wangu ini Mwari pano paJerusarema. Ndichakufuzai nezivo, vachakufuzai nezivo neuchenjeri. Zvino kana mawanda nokuwedzerwa panyika pamazuva iwayo, ndozvinotaura Jehovha, havangazoti areka yesungano yaJehovha, havangaifungi, havangairangariri, havangaitsauki, havangaiitizve. Panguva iyo vachatumbidza Jerusarema chigaro choushe chaJehovha. Marudzi ose achaunganidzirwapo paJerusarema nokuda kwezita raJehovha Mwari. Havachazofambi noukukutu hwemwoyo yavo wakashata. Saka Jerusarema ino zvamunoiona ichechi yakadanwa mazuva ekupedzisira, yakadanwa ikanyorwa kubva patsamba nezvakazarurwa 21:7. Zvakazarurwa 21:9. Jerusarema izva. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga aine ndiro nomwe dzizere nematambudziko manomwe ekupedzesera wakasvika akataura neni achiti, uya pano ndikakuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Ipapo wakandiisa mumweya pagomo guru refu, akandiratidza guta dzvene Jerusarema, richiburuka kubva kudenga richibva kuna Mwari, rine kubwinya kwaMwari nechiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo rekrista. Ndo Jerusarema yenu. Jerusarema izva pano inofananidzwa neJerusarema yekudenga. Hapana kana chakasviba chinofanira kuwanikwa muimba yenu. Imba ino inofanira kunge yakacheneswa, nekuti yakadanwa mazuva ekupedzesera. Tiparidze shoko irori, tifudze makwai iwaya ataurwa ipapapo, kuti ndichakupai vafudzi vanofadza mwoyo wangu inini, kwete yenyu imi, inofadza mwoyo waMwari. Vese vachaunganidzirwa pano paJerusarema. Vaunganidzwa pano paJerusarema vachazoenda kure.
namazuva iwayo imba yaJudha ichafamba pamwe chete neimba yaIsraeri. Zvirava kuti imba yavadhorwa nechechi vachafamba pamwe chete, vachauya pamwe chete vachibva kunyika yekumusoro nekunyika yandakapa madzibaba enyu ive nhaka yavo. Asi ndakati ndichakuisai sei pakati pavana vangu, ndikupei nyika inofadza, nhaka yakaiswa nhaka yamarudzi akawanda. Ndikati imi muchanditumidza zita rokuti baba vangu, hamungazotsauki pakunditevera. Saka kutoti baba vangu zvinoteerawo kutoti baba vedu kuna Mwari. Saka vaya vanetsana nharo kuti zita raMwari nderipi, zita raMwari nderipi. Vamwe vakatoita mabhuku, kutovhura mabhuku, vamwe vakatozviendera kuchikoro vokutsana nharo kuti zita raMwari nderipi. Zvino mwana abva atoona kuti aiwa nhau inganetse kutoti baba vedu ndiko kutoti Mwari ikoko. Kutongoti baba vangu chete watotaura kutoti Mwari. Zvasvika ndakuna vamwe baba unokwana kunzi baba. Saka vaye anapapa munonamata muchikisa tsoka dzavo muchivaisa pamared carpet, ikoko kwekwe kutozungaira pamene matoita kutonamata zvifananidzo ikokuya. Hanzi naMwari, saka ndichaita sei kuti vanhu havadzore kwandiri? Ndichaita sei kuti vanhu ndivarangarire kuti ndevangu? Zvikanzaiwaka imi muchatitumidza zita rekuti baba vangu, hamungazotsauki pakunditevera. Zvanzi naJehovha, zviro kwazvo mukadzi sezvaanosiya murume wake achinyengera, naizvozvo imi makandinyengera, imi imba yechechi. Zvamakatoita izvozviya izvozvi Mwari ari kuzviona zvamukuita. Svondo inoti kana yakusvika, kana Satani kana yakusvika, vanhu vanotsvaka matombo kudai vozadza muzimbiya kureswa nzi matombo ekunamata. Vamwe vanoenda nekumbare vonotenga mapakati kwayo kusama mGenens, hanzi kunonamata Mwari. Ikoko hanzi ndo kunyengera kwamuri kutoita ikoko, kunyengera ikoko. Mufananidzwa nemukadzi akasiya murume wake nenzira yekunyengera, imi chechi. Inzwi rinonzwika pazvikomo zvisine miti, kuchema nekunyengetera kwavana vechechi, nokuti vakaminamisa nzira dzavo, vakakangan'a Jehovha Mwari wavo. Saka munovanzwa vakazara mumakomo medu. Saka muchizoramba chiti panoita mapostori, ukoti kana dombo panoti papo paita mapostori, kubva apo poita mamwe mapostori, kubva apo poita mamwe mapostori. Ukaenda mutauni ukanhonga dombo ukapotsera so unotema muprofiti, ukanhonga futi ukapotsera unotema evangelist, ukanhonga futi ukapotsera unotenga kuti unotema papa. Kuwanda kwevanhu vanenge vachidana vakarasika pamberi paMwari vakadzokera shure pakutenda. Vamwe vakati tinozvigona tega, vamwe vakati aitwa ukuru, vamwe toda mari tovhura dzedu todyira vanhu mari, vamwe vakati aiwa tisoda kukudzwa, tisoda kukwirimira vanhu mumbiya kusunga muupenyu, vamwe vati toda mapakati kwazvimapanga ndo zvedu, vamwe toda marasta, vakati marasta asiri mapostori. Unoona hapa yagerezere redi aine rasta kudai kuvanzi dziri mapostori tunamata Mwari, aine zibanga rakadai rekuhondo. Hanzi naMwari kudarika ikoko, kunyengera ikoko. Dzokai imi vana vekudzokera shure, ndapota. Zvanzi chiina ichi? Hanzi mune muchikodana Jehovha muri makomo, Jehovha Mwari gu, ukaenda kwa Jehovha Mwari, muchidana muchiita ruzha mumakomo. Ndamusingazive kuti nhau yekunamata yakatotanga kare, asi kunamata kwamuri kuita hama hakusati kuriko, muri kodana zvenyu. Ndakunamata hakusati kuri kudana, kunamata mwoyo, zviri pamwoyo apa, kuti takatendei nemwoyo yedu, takatenda kuti Jesu ndiye Ishe, kana takatenda kuna Pio na Damreta na Ginatsi. Saka ipapapa tisati tapagadzirisa first atari idzo zvidzi ndo dzekutanga. Tikagadzira atari dzoumbwa zvakanaka dzosukwa kuti mweya mutsvene waMwari wane nzvimbo yekugara. Ndamu Ishe akataura akati ushe hwedu kumusoro kudenga, ushe hwaMwari huri mamuri. Huri mamuri papi? Mumwoyo yedu ndo mune ushe hwaMwari.
atari novakwa pakati pemwoyo yedu ndopana vako atari dzomweya dzinovakwa seiko kana pakati pemwoyo pane zvakafa nezvakaipa nekuita kwakaipa namabasa ezvakaipa zvose hapana chinogara. Zviro kwazvo zvinobva kuzvikomo nemheremhere inobva kumakomo hazvina maturo. Zviro kwazvo kuponeswa kwechechi kuri kuna Jehovha Mwari wedu, asi chinhu chinonyangadza chakaparadza basa ramadzibaba edu kubva pauduku hwedu, makwai avo nenzombe dzavo nevanakomana vavo nevanasikana vavo. Ngativatei pasi nekunyadziswa kwedu, kunyara kwedu kakutifukidze kuti nokuti takatadzira Jehovha Mwari wedu. Isu namadzibaba edu kubva pauduku hwedu kusvikira pazuva ranhasi hatina kutomboteerera izwi raJehovha Mwari wedu. Takateerera kutaura kwamadzibaba edu, kubata kwamabasa amadzibaba edu nezvose zvakaipa zvamadzibaba edu, ndozvatakateerera. Hatina kuteerera kutaura kwenzwi raIshe kutaura pano. Saka kana uri kunzwa kutaura kwandiri kuita hama, inzwi raJehovha ratosvika kwauri, haumbofa wakazorinzwa futi zvakare. Saka kana wateterwa nyasha yekusangana naro iro uri pano nhasi paJerusarema pano paLive Feed, Mwari ngaatokuitira nyasha. Waitirwa nyasha kare chakwauri iwewe kuti uone kuti zviro kwazvo totovata here sezvakaita madzibaba edu nokubata kwavakaita. Saka nyanzi nenyanzi dzose dzakavata madzibaba edu nadzo torara nadzo here, tofaneso here nenyanzi dzakadaro dzokuti wakatadza kuziva kuti Jesu ndiye Kristu, wakatadza kuziva kuti Jesu ndiye Ishe, wakatadza kuziva kuti Jesu ndiye Mwari. Zvino nesuwo toindawo nenzira iyoyo here yakaita madzibaba edu. Dai nzira iyoyo haitipinze kuushe hwekumusoro kudera. Ndavakadana kuna Mwari asingazivikanwi, vakanamata pasi pemiti mitema, vakaenda kune zvikomo vakanamata, vakadana Piyo naDhamureta ikoko, vakadana Dhinasiyo naAbhurahama naMozisi naAroni naAndrea, vakadana mazita ese mubhaibheri, asi havana kudana zita rine chairo rovana kudana varinozivikanwa rose, Kristu Jesu. Ndozita ravakasiya, ndozita ravakatya kutaura. Vakati handina basa, asi mamwe ndo ane basa. Vamwe vakatombura iri bhuku vakarimhura vakati akanyorwa navarungu. Saka muchasvika kupiko nhai hama musikaverengeri uri bhuku? Ngandibhare Profeta Jeremiah 4:1 kusvika pa2. Zvanzi naJehovha, inzwa, teerera sese. Mashoko aya ari kubva kuna Mwari kwauri iwewe, haasi kubva kwandiri, ari kubva kuna Mwari mupenyu. Zvanzi naJehovha, kana muchida kudzoka imi chechi, muchida kudzoka kwandiri, kana muchida kudzokera kwandiri inini Mwari wenyu, kana muchida kubvisa zvinonyangadza zvenyu pamberi pangu, hamungatombofaniri henyu kutsungaira. Musatsungairi chechi. Ipapo kana madzoka kwandiri muchapika muchiti, naJehovha mupenyu, nezvokwadi yaMwari, nokururama, nokurarama, ipapo marudzi emichechi achazviropafadza maari Mwari nokuzvirumbidza maari Mwari. Saka kana moda kudzokera, musave vazungairi. Mutapota musazungaire. Mwari vataura, musave vazungairi. Mukana uripo hama yokuti mudzoke, imi yokudzokera kumashure. Muri rudzi rekudzokera kumashure pakutenda kwenyu nendangariro dzenyu. Kubva 2000 years Ishe achienda akatisiyira magwaro akakwana, akatikumbirira mweya mutsvene waMwari wazvokwadi. Zvino mweya mutsvene wazvokwadi akati auya panyika akatidzidzisa zvose zvinofanira kuti zviitwe, akatidzidzisa kuburikidza neshoko rake Bhaibheri. Mashoko ose akanyorwa mubhuku iyi akafuridzirwa naiye watakakumbirirwa mweya mutsvene waMwari. Naizvozvo mashoko ose ari mubhuku iyi, hakuna mweya unotaura mashoko achimhura mashoko ekutaura kwebhuku iyi nokuti ndiye akamanyora. Saka ndimweya upi anotaura achiti bhuku haina kunaka, musaverenge bhuku iyi, bhuku yakabva navarungu, bhuku yakaya kuzopamba vatema, zvakazodii yara. Hama shama, ivai vanhu vane kutenda
ivai vanzwi vanoita kana vachinge vanzwa shoko. Anenge anzwa shoko mwoyo wake ngaupise kuti shoko evhangeri yaparidzwa pandiazokwadi ndofanira kuti nditendeuke, kuti ndiwe mumwe wachive nhaka yeupenyu husingaperi, ndisazorasikirwa neushe hwekumusoro kudenga mazuva ekupedzesera. Takuti ishe ovhati endai munoita kwamaita mabasa enyu ikoko. Toti ishe takaita mabasa makuru, wamanzi endai ikoko kwamaita mabasa enyu ikoko, handikuziye akakutumai. Saka zvinoda kunyengetera, zvinoda kuzvitsaurira, mopota muchitsanya, mozvitsaurira pamberi paMwari, mozvininipisa pamberi paMwari kuti munamato yenyu isvike, munamato yenyu inzwikwe. Kana makazvitsaura kubva pavanhu, mozvitsaura kubva mukutaura zvakaipa nemabasa ezvakaipa, mozvirovedzera pashoko, mobva mazvinyima zvokudya kuti munhu wekunze uyu atambure, asi munhu wemukati kuti adye asimbe. Ndakana Mwari akutaura, anotaura nemunhu wemukati. Munhu wemukati ndiye anotaurwa naye kunzi shama zvakamira sei, iye ndiye anopupura, obva apupura zvose. Ndaiwa inini pano handina mate, ndakapedza kunamata gore rapfuura. Chandongoda chete kuti titsvage Mwari, kuti Mwari andipe basa, asi Mwari handimude. Mweya munhu wemukati anopupura chokwadi anyepe. Saka munhu wemukati ndiwo watiri kuti dai munhu wemukati asimba, dai munhu wemukati akura, ndiye munhu anotaura naMwari iyeye akataura naMwari. Nyange wakasungwa nezvakakusunga, zvisungo zvose zvinosunungurwa, iye ndiye anotaura kuti aiwa Mwari ndakasungwa nezvakati nezvakati. Iye munhu wemukati ndiye anotaura zvakare nemweya mutsvene waMwari kuti mweya mutsvene waMwari atinyengeterere pamberi paMwari. Ndamwe yanzi mweya mutsvene waMwari ndiye anoziva kunamata nekugeda kwose nekuchema nekunamata kunonzwikwa naMwari, kunodiwa naMwari zvazokwadi. Isu hatikuziva. Saka munhu wemukati kana onamata, paunonamata wakazvitsanya, munhu wemukati ndiye anotanga kunamata. Wemukati anamata obva aita communication nemweya waMwari, mweya waMwari ndiye obva aenda kuna Mwari, obva ati sunungurai munhu Mwari ndapota, munhu obva asunungurwa. Ikoko ndokunonzi kunamata. Izvo zvozvo zvazvikuru, zvizvo zvakavanzika zvokudenga. Ngatimbotangai pane zvidiki nezvipiko, zvidiki zvezvekunzwa nekuita. Zvamanzwa shoko evhangeri yaMwari ngatichitendeukai. Zvamanzwa shoko evhangeri yaMwari ngatichibva pakuita mabasa ezvakaipa tiite mabasa ezvakanaka. Wakasimba pakutsanya-tsanya. Kana usina kusimba usambofa hako wakaedza nokuti unotifira kutifira. Vamwe varikufungudza kuti vamwe havazogona kuzviita. Famba nemunhu anogona kuzviita, modzidziswa nevanokwanisa kuzviita, motanga nhano. Hakuna mwana mucheche anongonzi achibva pamukaka tokupa bhonzo kuti atsenge, anodzipwa zvishoma nezvishoma. Motangawo nemahours, mombotsanyawo half day, mombotangawo 3 hours, mombotangawo 6 hours, 12 hours, 1 day, kusvika makukwanisa 1 day, 2 days, muchiita muchikwira, munhu wemukati achiita achisimba. Mwiri wekunze uyo wotanga kuti achijairawo kuti aiwa munhu wemukati ane nguva yake yekudya, kusvika munhu wekunze akusanzwawo nzara. Handiti pazvinokumbirirwa zvotanga zvanyengetererwa kuna Mwari. Musazoita kuti anzi pane murume anzi dada 40 days 40 nights aukunda Jesu Ishe wedu pakutsanya, akadaita competition nani, wanzoite competition nani, akafa izvozvo. Takuti fi mufanira kudenga ngachinyara chaiko kuti iwo wakafire iwo. Ndada kuti maresi naizvi ukwanza wakwanzira kuite resi, ibva pano ndokuzungaira bhoro ndara kwa Jesu chakudedza kana nguva yakwana. Hanzi naMwari musava wakazungaira hama, hatiri zvanhu vakazungaira. Musazungaire hama, ndo masviko angu ekupedzesera. Musazungaire. Ivai vanhu vane kutenda kuti ndakwenyuka kusimbiswe. Anhu vari kutanga nekupedzesera, Mwari ngaamusimbise, uye Mwari ngaasimbise rapinda maari ngarisimbiswe nemweya womwanakomana, ngausimbiswe mamuri hama neshamwari kumativi mana ose amuri. Anhu vari kutanga nekupedzesera, Mwari ngaasimbise, Mwari ngaamukuze. Kukudzwa nekubwinya masimba ose Jehovha ngazvive panzvimbo yenyu kubva zvino nokusingaperi. Amen.